Madokachere mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rechipiri mwedzi uno waMbudzi. Mazuva atakuverenga 500 ayo Jobhosikara andopfikiwa mujere kutongiwa nyaya. Apawo Jacobo Ngarivume takuverenga anosvika 197 ari mujere basi kubva paatongiwa pakaita kunyangariwa. Kaiti kupe zviri munhau dzanyasi. Dare guru munyika muguta raHarare raita zvokuti iro paribe zvariri kureketa nyasi pamutongo waro panhau yaendesiwa newanhu CCC wari maMP nemaseneta wagonzi naChabangu waburike mudare reparamende. Kureketa kuno mutongi munamato mutewedzi agoreketa kutoti ndaita hangu zvokumira kupa mutongo asi ndichaupa zuva rechinomwe risati rasvika. Zuva rechinomwe ndo zuva rekugara kadare rakaisiwa naMunangarwa rokuisa vanhu vachapinda musarudzo dzokutsiwa vanhu vakabisiwa naShabangu. Rekai tigoona kuti mutongo wacho unenge uchireketa kuti kudini. Tichazokunyepai. Apawo bato reCCC kureketa kuno nonyaya yekupambiwa kwavanhu varo wachibayiwa majekiseni asingazikane kuti anei. Ragoreketa iro kutoti riita kunhadzira ipapa kuti rigopa musangano wesadhaki zviri kuitika zvese zviite kutanikiwa pachena. Rekai tigoona kuti zvichabvumika chere pokare kutoti sadhaki iyo ichazvitambira zvakaita sei. Tinenge tichikunyepai. Asi tisati tasvika kusadhaki kureketa kuno vanhu vazhinji nomasangano mazhinji akazvimira egani agotopa mureketo achireketayo kutoti zviri kuitika zvii zvakaita kunyangariwa. Kupambiwa kwaNgadziore kwahwaita kuti nyika iite kuora chaiko. Unobva wanyatsoona kutoti wakuru wenyikawo pachiribe kana chibodzi chavanosha, pachiribe kana chibodzi chavanoremekedza, kana kuti munhu anoremekedziwawo pachiribe zvakadando. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Tikutotenda iye mugwicho uyu akaita zvokufunga nokuchimbidza idi kuti agoise paFacebook kuti ari kuteerwa nevanhu achibva avaratidza fesi dzavo kuti dzakamira sei. Dai ari pekudando peno heno zvaiitika paribe hakuziva. Dzama akandoita kutsakatidziwa dzama rananyasi kuchiribe kana chinhu pakaita kunyangara chaiko. Muzinda weAmerica muZimbabwe wagopawo mureketo wawo kutoreketa izvo kutoti zviri kuitiwa zvii zvokupamba vanhu kunyanya zvakaitiwa iye Ngadziore. Kwai zvinorwadza. Wakurudzira hurumende yedu kuti iremekedze kodzero dzevanhu dziri mubumbiro romutemo pokare nokureketa zvinhu zvinoita kuti pasi rese rizive Zimbabwe zvenyika zvino. Apawo panhau ibodziyo Niki mangwana agoreketa kutoti takandombwa uzha huri kuitika kunzeku uchireketiwa nonyaya yekuti kwai takudzwa Ngadziore akapambiwa. Isusu tati tazviona chokwadi chazvo pokare mapurisa aribe zvaati areketa kuti kuno vanhu vakauya kumangara nyaya yakadando. Rekai tigoona kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo. Muguta reHarare kwai muri kuda kuisiwa chimoto chaicho. WoZANU-PF wanga wajaira kuti ndo wanoita zvavanoda madira aJojina kumupedza nhamo. Kwai izvezvizvi wakunetseka manje wada kutohwisa wokanzuru wariwo bato reCCC warida kuchinja maitiro nokupa vanhu nzvimbo dzokusenzera zvakanaka zviri pachena. Iwo ZANU-PF wanga wajaira kuti wanoita munhu mubodzi anopiwa nzvimbo dzese obva achitanga ndiye manje kubhadharisa vanhu kuti iwe kana uda kutengesera apa bhadhara inini zvienda zvakadando kuita anonzi pachirungu maspace barons. Kuno kwai wada kutohwisana nevanhu veCCC pabodzi pawo nevanhu vekanzuru wakuda kuti zvinhu zviite zvisvino. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei ipapo. Toramba tichiringa tichizokunyepai. Kuita kwafadza vazhinji nyasi guta reHarare rareketa iro kutoti raderedza mari dzokuti vanhu vanoda kuvaka zvinhu zvitsva dzimba pabodzi pawo mabhizimusi wabvumiwe kuti wavake. Kwai mari iyo yakutandira pamadhora 150 emari yekuAmerica kuvanhu vanogara kunzvimbo dzinogara vazhinji kusvikira kuma200
kuvanhu vanogara kunzvimbo dzinogara vashoma. Tikuti zvakanaka. Dai zvatoenderera mberi idi kuti zviite zvakanaka vanhu vapfumvure kuita tusvinu kwakanaka ndo kunodikana. Dunhu roMashonaland pakati Mashonaland Central pachirungu. Izvezvi ragotoreketa iro kutoti kuchiribe vanhu vari kubvumiwa kundoungana zviribe kana notice kureketa kuno wanhu wese wanofanira kundoungana basi kana panonyahwa, asi zvokundoti vanhu vari kudaita mabonano zvimwe zvakadandando wandoungane zvichadiwaba. Inyaya yekukonzeresa vanhu chirwere chokorera chomanyoka charamba chindotekeshera. Pokare kana vanhu vaungana kunyange panyahwa kupurura naku kwakubvumiwaba. Ipapa kana kubika chokudya kwakudiwaba. Vanhu garai maja kudzimba dzenyu. Aidi tsika dzedu dzinoramba dzindotsitsiriwa nozvirwere zvakaita sana korerazvi. Isi tinoziva kuti kana masangana aiwa makedekede ndo kwedu, kukwaidzana kwokwedu. Kuno kana paita chirwere chakadari zvichadiwaba izvozvi. Apa pokare kukamaigasva hunozadzisiwa nokudya zvanzi gorekai kubikira napo chokudya pokare kana maungana manyongore ega ega. Asi tikuti vanhu gochengetedzekai zviite zvisvinu. Kushamba manja kunotoda uino madota kana kuti uno sipo kuti zviite zvisvinu. Kwabudika masoko kuti Vhikombo nomurume wacho Hedzinoyi kasingaori ipapa wabatiwa kuti waendesiwe kudarudzi mhosva nonyaya yekuti wagonyepera kuti magweta wachiti takatora mapepa ogweta kuBritain. Rekai tigoona kuti zvichapera sei ipapa. Kuziva kwedu wakatozviita kare, asi pane chimwe chinenge chakonzeresa kuti zvichiburike izvezvi. Hino kuti pane wawatsikana naye konzi tichazozviona zvedu pamberi paribe chinoramba chakahwanda. Hurumende yagoreketa kutoti chicheriwa chorithium kureketa kuno chapa nyika mari inoita mamiliyoni 200 anopfumbamwe 209 million mumwedzi mupfumbamwe yokutanda kwegore. Zvareketiwa nogurukota rozvo zvicheriwa soda zvemu. Apawo nyasi wamunangarwa wangu wariyo wari kuparura zviri pamutemo mine entra musangano wozvo wanoita izvo zvokucherachera zvicheriwa zvopasi. Wagoreketa wamunangaro wakati makambani anoita izvi anofanira kuti achimbidze kuseenzesa ruzivo rweIT kuti zviite zvakanaka. Vanhu vamwe waribe kuziva kuti chii chiri kuitika panyaya yodhiri rakasainiwa noZimbabwe noUAE. Paya kuti UAE inenge ndiyo yakuziva kutoti zvikamu 20 zvovhu romuZimbabwe zvinenge zvichiitiwa sei. Rekai tione kuti zvichapera muchechere ipapa kana kuti ndiye mbani achagobhenefita ipapo. Pari kuzikanaba kuti mbani ticharamba hedu takandoringa pazvinenge zvichienda. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Ubato roDA muSouth Africa watotanda kudzinga wabiyawo izvezvo wanenge wandoreketa zvokuti waIsraeri wari kuita zvakanyangara kuGaza. Wari kureketa izvozvo wese warobva wadzingiwa. Unobva watoona kuti pakaita kunyangara chaiko. Asi izvo zviri kuitwa newaIsraeri paribe chizvino. Rekai tirambe takaringa kuona. Tiri kufara kukunyepa kutoti mumwe anoita zvokuridza mumhanzi DJ Black Coffee womuSouth Africa wayaita tusvinu akaenda kopa mureketo wokufundzisa vanhu wopa Harvard Business School achiwanyepa kuti zvinoitiwa sei. Aiwa tikuti makorokoto kana unouyani zvese zvinokoneka. Ndosaka tichigara achinyepana kuti aiwa ngatitei tusvinu zviite zvakanaka. Nyika yoKenya iri kufara kureketa kuno yapuwa mari inoita mamiliyoni 43 nonyika dzokuEurope EU kuti ite zvokuchinja kubva kumarasha ichienda kuneyo masora nozvimwe zvakadandando, green energy pachirungu. Tikuti makorokoto wabiye edu. Apawo nyika yeRwanda yagopuwa 190
omamiliyoni 107 million pachirungu kuti waite zvokunadzira zvokudya zviboeke wanhu kwawo waboye zvokudya. Mari idzi dzabvapo kare kuEU tikuti makorokoto dai zvaramba zvakadando. WokuEthiopia nyasi wanga waripo wari kupemberera kana kurangarira kusayinirana pasi kwawagoita chibvumirano chokuti wakumbomira kunyirana, asi zviri kuramba zvichirwadza kutoti kunyirana kuribe kumira idi. Unobva waona kuti pakaita kunyangara, asi tikundoshuvira kutoti zviite kuchinja maitiro chaiko. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Russia kureketa kuno kwaiya chireka manje zviri pamutemo kupinda mudhiri riya rokurambidza nyika kuti dziite zveiyo nyukiria. Kureketa kutoti peno wakunhadzira nyukiria yakawanditsa, peno waada kuita zvokuiputisa pese pese. Henoidi ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvimbopera sei izvozvo. Munyaya yakahatikidzwa kanyasi, South Africa yaita kufara nyasi dunhu roGauteng. Wanhu wakaenda kotamba mutambo woragibhi waye wanga wari kutenderera wachiratidza mukombe woragibhi inonzi Rugby Trophy World Parade pachirungu, tikuti makorokoto wabiedu wakaita hatu zvinu. Isu kwai tiri nherera dziribe anokonawo kuita zvizvinu pamutambo yopasi resei, saka toramba tindosapota wabiedu. Zvakaoma. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Asi kwanyasi ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.